muri yezimbabwe ndadzoka zvekare pachivhidhivhidhi chenyu patinotefenura patinoonesana zvinhu zvinenge zvichiitika without fear or favor. Iko zvinezvi ndiri kudzoka ndiri kuonesana nemi zvekare nyaya yazoitika kwatave iko zvinezvi. Ndamboya ndikataura nyaya yaya yekuti advocate Nelson Chamisa yekutsarwa 2 million kwavo, but now it looks like advocate Nelson Chamisa vazobuditsawo chokwadi chavo, vazotaura side of his story pane nyaya iri kuitika. Mari yakutsarwa but ona ka hapana pekuti tingaramba takazongokula. So kana uchinga tosvika panapa iri first time yako kulike nekusubscribe ndo chinhu chekutanga ndisandapinda kukuzivisai kukuratidzai zvekutaurwa naadvocate Nelson Chamisa. Regedzai nditoshandisa kamukana kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permits kana ma-study permits kuti mazuwano zviri nyore. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nanamukoma Owen, ndidzo shasha vanokwanisa kukuregistera kambani vakuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Saka garai mavabata panhamba dzavo dziri kuappear on the screen vakubatsirei, vanokuitira vari kwavari ikoko iwo uri kwauri. Panyaya yedu panapa tiri kusangana nayo muri yeZimbabwe vari kutaura vaChamisa vari kuti how change will happen. The truth about the citizens' victory in 2018 and 2023 cannot be hidden forever. Why it truly happened and who played what party in this massive fraud will be revealed to all. You can database the truth, but you can't erase it. Truth is a way of resurfacing. It cannot be buried indefinitely. That is why they are terrified. The guilty are restless. Change will happen. Hashtag the new fresh start. God is in it. Yeah, but something is about to kick in. Zvakuda kutotanga. Vakuda kutochimhanya. I don't think kuti tichatsvaka nguva yakareba. Kanguva kadikidiki kangosara. Vanobva vatongoita sei? Votongochimhanya. You get the point. Sakura kuti vakuda kuningira but pari kunzi vanhu vakazviita zvichabuda. Ende mabudira zvichaita vanhu vamusiri kutarisira mimi kuti ndo vakanyatsotengesa chinhu vakatengesa struggle. Muchavaona. Cause muri yeZimbabwe yese inenge yakatarisira kuti Chabangu akazobhaiza, Chabangu akadhakwa, Chabangu akazodai. So yes, we know. We understand kuti Chabangu akabhaiza. We understand takatozviona kuti Chabangu akadhakwa. But Chabangu ka haasiri ye mastermind wechinhu. Mastermind wechinhu anenge ariko ari kudya ake ndiye anenge achitodya mari yakawanda. Mukomboziva kuti kana paipa panonzi panorohwa kana mamoneyest paipa kunotori nemunhu anenge atori muoffice achitoplana zvinhu zvese achitoorganize zvese iwo chaendapo unodai. And the funny thing vanhu vakaita sevava vasungwe avatombofe vakafumurwa kuti ndo anani vanenge vachingochimhanya chinhu chake achingoplana game rake achitoenda akadaro. Chinenge chine ma-stakeholders chinhu. Mastermind haafa akabatwa anotochembera 10-20 years achingorwa chibasa ichocho because anenge ane mumwe anenge ari paside naye anenge achiita ari paside naye ari paside nayewo ndiye anozonolinga newakomana vanoexecuta the plan. Saka ndo paakunzi ava vakanomhanya chiplan chacho ndo vamuri kuziva. We know ana Chabangu and ari kunzi ndiye is the one ari kucontrola mari yese iyoyo anenge ari ningine over 2 million iri kuuya. But kune vakazviita vari behind the closed doors. Ndo vane problem na Chamisa. Chamisa hana problem nevamunenge makatarisira. Saka ndo pari kuti nguva yacho yakukwana. Because to be very honest, vanhu vari kutambura, vanhu vari kunetsekana. Iwo hazvinakidze kuti vanhu makabva kumadiaspora kumachichi kwese kumuchitaura kuti tiri kuenda kunovhotera change. Kuti at least munyika umu tanga tashungurudzika taita sei, but at least tikavhoterawo munhu watiri kuda nevanhu vatiri kuda, zvinhu zvinoenda kumberi. Zvosvika zvozongonzi zvinhu zvahaijegwa. Imagine uchinyatsozoti iwo kana kuti wavhotera MP uri kunyatsoda upozikurudzwa kuti ava vamwe vechimwe chipati chevakadhakwa havateerere vanongoita zvinhu maitiro avo vakauya nema-opportunities vanongopa ma-opportunities kune munhu akapfeka t-shirt yegreen. Saka unobva wongoti but I can't afford kuti tinge tigara tiri musociety kuti pakanzi pane malone panonzi malone emayouth chakadai chemayouth ezanu chete. Munhu saka anovhota kuti tiri kudawo vanhu vanoita zvegutsa ruzhinji vari kungoti kana ari MP ari kuita zvinhu zvinobatsira munhu wese ari musociety iyoyo. Wokuti kana munhu akapinda ari chakati anongosvika achibatsira munhu wese zvisina kutarisa kuti uyu ndewe pati ipi uyu ndewe divi ripi. Zvosvika zvese zvingonzi zvatorwa zvaenda musango izvozvo. Saka zvinhu zvinototirwadza. Vamwe vakaludza maresources chaiwo. Ndozviziva struggle yekuti kutravela umwe munhu anobva kana kuUK kungorosvika ungonorowa 1 vote 1x ngoti tsam zvatopera otodzokera zvake anenge atokumbira kana off kubasa ndoziva nyaya dzemashifts ma1 mashifts aya. But munhu anotomboisa zvese zvepaside kuti ndiri kuuya unosvika unovhota zvosvika zvozongoenda nemaenderei waya nyaya yacho bva yangonzi iri ngonyararika.
and that's why vanhu vakawanda vanga vari pakupopota, vanhu vakawanda vanga vari pakutorwadziwa kudhiniwa chaiko chaiko kuti guys ko even nai vachamisa vacho komadiri ekuzongonyarara mumanyarariro akadai so zvinopera sei? Even mangwana mukadedzera imwe ngirikini munofungidzira kuti tingazobuda here. Vanhu vakataura zvinhu zvakawandisa, but tiri kufara muri yeZimbabwe kutaura nachokwadi chaiko chaiko chisingaputse ukama kuti zvinhu zvasvikawo pane chimwe chikamu iko zvinezvi. Vachamisa vari kutotaura nyaya yacho kuti aiwa change ichaitika, ende hatingangoti 2018 vanhu vojyiwa tongonzi tajyiwa, 2023 tongonzi tajyiwa zvingopera zvakadaro. Nezuro makaona mese imimi there was a video yaicirculator yecertain soldier achitaura kuti zvoni pa2018 makabirira, 2023 makabirira, ende makabirira sei tizvibvondore chinchi zvese zvaitika izvozvo. Saka tungoti zvakuda kunakidza. Saka ndangoti ndingofara nepanapa muri yeZimbabwe ndozviziva kuti vazhinji munenge muchiri kumabasa, vamwe munenge muchiri kutravela kubva kumabasa, handidi kunyanya kutambisa nguva yakaranya kureba tichingoonesana. Zvakangonaka kuti tingorova ka short message kanenge karipo kacho tongozivisana zviripo so that mutogara matoziva ma-updates adi kurebesa, kungozivisana zviripo. Saka ndangoti ndingofara nepanapa ndingokuzivisai ndichingoti have a good day. Coolien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamisika, Coolien TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Coolien, Coolien.